kumasvingo matregerera chii chaizvo ndimuri kuita kuti zvinhu zviome munyika nekuti makuna mamanyanya. Hello muri Zimbabwe, kusangana kwatiri kuita zvakare pano paZim Witness TV patinokupai maupdates akasiyana atiri kusangana nawo munyika. Uye kana kari kekutanga iwe kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates atinosangana nawo, maupdates atinenge tichikupai pano zuva nezuva. So muzuva ranhasi ndadzoka nenyaya inoshamisa uye ari makuna zvakare. So nyaya yandauya nayo ndeya amai vane nhumbu yemwana wavo ine 6 months vari kutoti ivo vava kuda kutoroorana. Vakaannounce ivo vachiti vava kutoroorana nemwana wavo ane 23 years nekuti vane pamuviri pake pane 6 months. So nyaya iyi iri between amai vanonzi ivo Betty Mbereko vane 40 years dzekuberekwa, vanova shirikadzi vanobva kumwenezi kumasvingo uko, nemwana wavo ane 23 years old dzekuberekwa anonzi iye Farai Mbereko zvakare. Vakaannounce ivo their intention to marry, kuti vari kuzotoroorana nekuti mai vane nhumbu ine 6 months yemwana wavo Farai. Mai ava vanonzi Betty vanga vaine 12 years vachichengeta mwana wavo vega kubva murume wavo zvaafa. So vanotiwo struggle yandakapindana nayo pakurera mwana wangu zviri nani hangu inini ndiroorane naye nekuti aiva ma1 pa12 years dzavagara nemwana wavo vachimuriritira. So mwana wacho Farai ari kutosapotawo decision yamai vacho achitoti ari willing kutobhadhara bride price kuna sekuru vake nezvinodiwa zvacho zvese kutoti aiwa ini ndakuroora mai vangu. But nyaya iripo manje headman wavo vemudunhu mavanogara anonzi iye Nathan Muputirwa akatotsika madziro akati hakuna chivanhu chakadaro chekuti mai nemwana vange vachigara vese vachive mukadzi nemurume. But hapasina kazvatoendwa nekuti amai vato nenhumbu yemwana. So muri Zimbabwe ngatisangane mucomment section tichimbozeya kuti munozvionawo sei, zviriko here izvizvi, mishonga here kana kuti real life, because hatizonzwisisa hedu vamwe kuti ndezvechokwadi here, maybe zviriko, maybe ndochivanhu chawo. So ngatisangane mucomment section.